Yes, I'm the boy. Skyboy, echema again, cherry fire fair. Anjina nguva kuzorora ndoshanda nguva dzese kunge avasikundisiva kana mandisiva ita mundidaire avasikundisiva idzidza vangoma kotezve mafoni avasikundisiva avana vaona I think vanatauta avasikundisiva idzidza vangoma inindopisa pamasazinzwa staileni patanelirikawo 50 plus patinesi ndirive kutanga mbuku ngeke nesese ndakushaina nengoma ngeka misisi this time ndadzoka ndiri serious vandipe kuna beti vandiri curious ndoda kuti mhanya ndi fast and furious mazavaetsa I'm not nice avasikundisiva kana vandisiva itime ndinaire avasikundisiva idzidza vangoma kotezve mafoni avasikundisiva avana vaona I think vanatauta avasikundisiva idzidza vangoma indopisa pangoma ichichoti pangu but this time choti fengo ndiperi timdite zvinhu zvango ndakujambisa vashona nevarungu dzinenge bhuti ndatoka kagani achinyaya kuti ndiri number 1 but dikastarakanyowane fanya ndopisa nendopisa pafeya avasikundisiva kana mandisiva itime ndinaire avasikundisiva idzidza vangoma kotezve mafoni avasikundisiva avana vaona I think vanatauta avasikundisiva idzidza vangoma indopisa pamasazinzwa staileni patanelirikawo 50 plus patinesi ndirive kutanga mbuku ngeke nesese ndakushaina nengoma ngeka misisi this time ndadzoka ndiri serious vandipe kuna beti vandiri curious ndoda kuti mhanya ndi fast and furious mazavaetsa I'm not nice avasikundisiva kana mandisiva itime ndinaire avasikundisiva idzidza vangoma kotezve mafoni avasikundisiva